wangu. Kubatikirero. Ungorwele kunoenda kutoke chasaka umukomana. Wakomana kuboti zi kana kufona kana kunyora message kana asimutoende mumwe. Zokora ni walishi? Zokora walishi? Kana kundifonera kana umbonditagawo zvako. No. Wati wangogarisa wangononoka watichiya. Unotongo chatotaga mumwe asi watouya zvo. Zvanaka. Echo. Wangu. Tonocheya. Aiwa ndisugara. Aiwa akada. Makore ese imwe zese ishamwari wako wakungoti wabva wadarere shamwari. Manye ikoyo. Gare pasi kani. Manye iko baby. Gare pasi. Koga ndekana. Pina zvono gare pasi. Undione kuoneka sikaziwe. Kuiwenda kuzoti mbononoka kudzoka wani wakasirirei. Enda uko. Ndeke pa next door up. Ndeke pa next door uzviziye. Kuzofanana. Naniko. Okay, koina uchini manyama yekudai. Wamuza ulichi. Ona aiwa asha. Bati kubo mukamunyarariro kako shamwari gare pasi. Hatisugara. Gara kani. Ndokwisire tizhe. Chimbotagara pane kamuvi kakabuda kakanzwa here. Kune kamuvi. Move. Itsva. 3 hours chete unenge watopedza kare. Movie. Yani. Koma V11. Ma V11 pongo usipo. Kune V11 kana usingazive. Kamungwarire kako wakafita uzo. Pati sure. Kamungwarire kako wakafita uzo ndigerisa ndebvu. Shamwari yako yanzi yakamitisa Aiwa, ngati museni. Inzwa. Komayo pa next door. Anzi. Vakawanikidzwa. Kusvikirwa. Vanhu vese kuti kudaidzwa rainyeriro rese hapana vatoendeswa. Kusvikiwa se? Apa munhu wacho. Loja rawo. Loja. Saka iwo ndosa wangu achiti wanga wagarisa apa because waikononocha umwe. Nokuti uda kuzviita zvinhu kuti uri kuona zviitika. Right, anyway, inzwa. Ndatokusuweni kutokusuwa kuti naiwo. Ona. Kusabatika. Mira. Inzwa. Ona. Wow. Inonzi engagement inoise. Ndio ipi? Kupuwerini. Kumutato unoitwa rini? Muchato. Mai vakuda. Shama yulendiresera chirifungoti hadzoki ndinotsvage mumwe isarini watishi rendiresera kuti hadzoki ndikati aiwa kani ndokuda vanondiona nhasi ndichingovati honai rini icho gore rino vanondiona Mira tambotaure. Chini poka nguka ndimbotaure. Vanondiona shamwari vanondiona iwewe ndozo ucha kusvika nemuchato chimboimagina ndakafugidza kaka ndipotime mari yekurukwa uchandiona ndipotime mari yekurukwa unoona zvakaita musoro wangu tingazofamba here kuende kuchikenini vamwe vazvitengai mafuta chikombo chadini kutisha kuchikenini wonawe wait ndafara wakomana musoro shamwari isako ring but musoro mboto ndikusa ona kana nzara wona kushanda kwadzaita right chinzoka makore awanda 3 years isakadanda asina takakumira kuita faithful chai kana kumbofunga kuti nditi mumwe kana vanhu vese vachitaura kunza kunoroko right zvandikuita paka ndikisa irimi yanditika ndichikuvimbisa kuti ndipo wanditaure ndichikuvimbisa inini kuti mira ndinokutaura inini ka ndakabata pandiri kupromisa ndinofunga kuti ringi yandaiseka uchawana mumwe murume ari nani kubva nhasi kwanda mumwe murume kubva kupi futi saka uri kundisa ringi yekuti ndione mumwe murume aiwa zvaune kwaunoenda zvaungati wauya undipa ringi ndikufarira muchato nguva waindisa ndichifarira kuti ndoda kutana iwe uyu uchiza kuti hausina kunditora muno kwandinenge engagement yekundizotsvaka mumwe murume
Hapachadi kana kubva futi muruoko mangu. Zokumanyireko. Bvisa chinhu chako ichi. Mira usabvisa kama. Achiri kutorabira kubva mumaoko mangu. Zviri Mira nditaure. Mumwe murume uyo ndiani? Ndiani mumwe murume? Ndiani? Ndiani? Chivava. Ndini kana uri kuzvitaura? Aiwa, uchaona mumwe murume kuita sekuti takazviita for 3 years. mumaoko mangu. 3 years takazviita.